Yo, what's up guys? It's your boy Mozi Beats Maizia. So nasida kungokudzidzisa kugadzira sim dance beat. Before we start, don't forget to subscribe and set a reminder for more videos Maizia. Thank you. Let's start. So chekutanga tutanga nekutsvaga tempo yedu Maizia. Tempo yedu nasitomboisa kana pa 100. Tomboisa pa 100. Tobva tatsvaga makeys. Ndofarira purity Maizia, purity ndoifarira zvekudaro. Tobva taita sei? Tobva tatsvaga makeys edu. Right, saka kana makeys edu adai so anenge abva Maizia. Then next tobva tatsvaga kana mastrings purity kokoko. Tobva tatsvaga mastrings substring. Tobva tati control X kumadzora volume chichi and control down. Get much control up. Right, makeys edu abva and tobva taenda tobva tatsvaga percussion. So kune vanenge vachingoda mapercussion andoshandisa, munongokomenta Maizia comment section. Tobva tagadzira kana WhatsApp group, nongokupai nhamba dzangu mubva ndakusenderai mapex chichi mamwe andinawo akapenga Maizia. Right, percussion dzedu dzatoboids but pakushota something ngatingoisa Maizia. Right.
redu ruri kutofamba tobva tingowedzera chimwe right. Beat redu kana ratoda izochi ringe richitofamba maiziya, then next tobva tatsvaga kana tobva tariedhera zikikire ipapo maiziya. Natsotsvaga kiki yakapenga. Beat redu rakutonakidza, rakutotonge rapera pachaiva pane zvishoma zvangosara. Rikatiri edhere tumarimba maizi. Redu rakutonakidza aiwa mawana. Then last tobva taedhera zibaseline repapo maizi. Beat redu ratofa chichi.